Zvaino tikumbira titi kwazise president vedu vamadhuku. President vamadhuku tinokukwazisai. NCA ndakutotaura kukwaziswa kwandaita ndo time yandakutotaura. Ndoda kutanga nekutenda vanhu vese vakwanisa kuuya. Tauya nhasi panzvimbo inei yekuEpworth. Ndiri kufamba semutungamiriri weNCA, ndechifambazve ndiri candidate presidential candidate yeNCA. Ndichifamba kutaura nevanhu veZimbabwe vachavhota musi wa23 August 2023. NCA pati vanhu. Patiri pano pane mamembers vanosapota NCA vagara vachiziva kuti slogan yeNCA inofamba zvakati. Asi vamwe vakawanda vangouya vanomira vanhu vanoda kunzwa kuti ndiri kutaura nezvei. Saka pandirenge ndizongoisa hangu slogan yeNCA ndirenge ndichiitira vaya vanoziva zveslogan. Vasiri kuziva zveslogan ndinokumbira kuti munge mungoripo mungonzwawo manzwi andiri kutaura. Kudai manzwi andiri kutaura aisvikawo kune vari kumashops nevanenge vachifamba. Vamwe vari pano ndinozokumbira kuti ndapedza kutaura ndinokumbirawo kuti munotaurira vamwe kuti madhuku anga aripo pano pamashops, anga achitaura auya nevanhu veNCA vari muno nevandiperekedza kuuya pano. Manzwi andinawo ndeyekuti ndoda kukuzisai vanhu vari kuno kuEpworth vanenge vachivhota kuti boka reNCA rinomirira chii uye riri kukumbirirei mavotes kune vanhu veZimbabwe. Party NCA neni Ndivhoterei Madhuku ndiri presidential candidate. Tine zvinhu zvakati kuti zvatakasiyana nevamwe vanhu vese vari kukwikwidza mune zvematongerwo enyika paelection yemusi wa23 August. But chimwe chakapinda kukura chatakasiyana nemamwe mapati chatiri kukumbira kuti vanhu vatizive nacho uye vazotiketa vati aiwa tiri nani pane vamwe. Inyaya yekuti Zimbabwe ine matambudziko akawanda ari kubva paruti yatingati mongo ruti yekuti munyika muno hatina bumbiro remutemo rakabva kuvanhu. Murunhidzwa handizve, hatina constitution yakanaka inoita kuti vanotungamirira nyika vagaridwe, kwete kuti vanotungamirira nyika vanoita zvavanoda, uye ivo vanotungamirira nyika ndivo vanogadzira mitemo yematongero avanoda kuita. Hazvifaniri kudaro. Vanotungamirira nyika vanofanira kupiwa mitemo yekuti vanotonga sei. Mitemo yatinopa ivavo vanenge vachitonga ndiyo mitemo yatinoti bumbiro remutemo. Chinhu ichocho hachimo muZimbabwe. Takati muna 2013 mapoka anga aripo akakwanisa kuchita vanhu veZimbabwe kuti vabvume kuti pane bumbiro ranga rauya rakavhoterwa yes, vashoma vakavhota no. Changa chiri chitsotsi ichocho. Saka nanhasi hatina bumbiro remutemo rakanaka. Kana tikaita bumbiro remutemo rakanaka, zvinhu zvedu mukati menyika zvinozofamba zvakadii zvakanaka. NCA pati yevanhu. Nenyaya iyoyo ndiyo saka ini ndiri muelection ichikumbira kuvhoterwa. Ndiyo saka NCA iri muelection ichikumbira kuvhoterwa. Tine macandidates akawanda. Asi tiri kuda kuti vanhu veZimbabwe vazive kuti aiwa pati iyi
yeNCA ipati yakasiyana nevamwe. Mukaenda kuna President Mnangagwa mukavati munyika muno mungada rimwe bumbiro remutemo here, mukavabvunza mubvunzo iwo, ansa yavo inenge yakadai so, bumbiro remutemo ratinaro rakanakisisa. Ndozvavanotaura izvozvo. Vanotoda kuti ivo nepati yavo vangoramba vachirigadzirisa vachiita zvavanoda. Makazviona kamurundidzwa handizve? President Mnangagwa nepati yeZANU-PF havadi kuti bumbiro remutemo ribve kuvanhu. Vanoda kuti bumbiro remutemo rigadzirwe naivo, vachirigadzirisa zvavanenge vachida, vachirichinjirudza zvavanenge vachida. Izvozvo ndozvatikuda izvozvo. Saka NCA inokumbira ana baba vari kumakona uko vakamira uko, tinodawo kuti Zimbabwe iite mutemo unobva kuvanhu, unoisa zvido zvevanhu pamberi. Hazvizomboitiki izvozvo izvi kana vanhu vakasaisa pamberi vatungamiriri veNCA. Vatungamiriri varipo izvezvi havafi vakaunza bumbiro remutemo rakanaka. NCA pati yevanhu. Ndabva ipapo ndaida kutaura kuno kuAirports. NCA haina kukwanisa kuisa macandidates kuno. Yakatadza kuisa macandidates aMP nemacancelors nezvikuru zvakatikanganisa. Yanga iri nyaya yekuti sekuziya kwamanga muchiita kwaidiwa mari yakati wandei kuti tikwanise kuita candidate yapresident nekuisa macandidates ema-MPs. Takangokwanisa kuisa ma-MPs 10 napresident. Pataita zvinhu izvozvo izvi nekuti tiri pati iri kukura, zvakatitorera nguva yakazotikanganisa kuti titadze kuisa macandidates kunoku. Mamwe macandidates atanga takawana nevaiorganiza meeting yanhasi iyi, vamwe vacho taizoona kuti havasi muvoters roll, vakaendawo kunomination vakanofoira, havana kupasa zvanga zvichidiwa nezek zuva iroro. Ndokubva tatadza kuisa macandidates. Saka kunenge kuine candidate 1 yeNCA inenge iri paballot, candidate yapresident. Ndo yatinokumbirawo kuti muzotsigira ini pano ndinenge ndiri presidential candidate wamuchaona weNCA, uye ari kutaura kuti nyika ibudirire. Ende haisi kubudirira pasina izvozvo, inofanira kunge ine bumbiro remutemo rinonyorwa nevanhu. NCA pati yevanhu. Tabva ipapo tine zvimwe zvakawanda, hatigariri bumbiro remutemo chete. Tine zvinhu zvakawanda zvatinoti seNCA takasiyana nemamwe mapato. Chekutanga, isu tinotaura chokwadi chakanaka, tinotarisa chikuru vanhu vanotambura, vanhu vasina simba. Vanhu vanotambura vakawanda kwese kumatauni kunoku, kwese kwatiri kuAirports kune vanhu vanotambura. Mitemo irimo munyika, mapolicies arimo munyika haatarisi varombo, anotarisa vapfumi. Ndosaka muchinzwa ZANU-PF ichiti Zimbabwe is open for business. Vachiti open for business, vari kuti Zimbabwe iri open kune vanhu vane mari. Havatarisi varombo. Hamusati mambodzwa polisi yeZANU iyoyo. Ndaona mechigosirira nofunga kuombera kwakanaka ndizvo. NCA inotarisa vechirungu vanoti aiwa tine mapolisi edu anenge ari pro-poor. Kana tati zvechikoro, nyika yeZimbabwe ine mari yakakwana inobva muzvicherwa, inobva muvhu, inokwanisa kuti munhu wega wega asina mari yekuendesa mwana wake kuchikoro abhadharirwe nehurumende. Saka ndo inenge iri polisi yedu yeNCA. Kana kuri kurwara, tinotaura isu tichaita zvinoita kune dzimwe nyika dzakabudirira dzinoti kune health service yemunhu wese. Kana ungori chizvarwa chenyika iyoyo, haufi nekuti hauna mari, nekuti kurwara kunowira munhu wese. Saka warwara unoziva kuti ndinorapwa kunge kuine polisi yakadaro. Hakuna imwe pati kutaura zvandinotaura panapa, murundidzwa ipapo. ZANU-PF haikwanisi kutaura izvozvo nekuti vanhu vari kurwara vachifa nekuti havana hazvisi kuitika here muZimbabwe izvozvo. Vanhu vari kurwara vachifa nekuti havana
havana mari. Saka vamuna akagwa nepati yava vangauye muno vachiti vane mapolisi akadaro nekuti vakatotariswa pamakore esava pa43 years apa pane mamillions akafa muZimbabwe nekuti vanga vasina mari. Isu tinoda kuuya nehurumende inoti aiwa health service for all people, kwete zvokungotaura pamuromo chete asi zvekudi. Ndikada kutaura zvechikoro, vakawandisa vanhu vari muZimbabwe muno vakagara kudzimba nekuti haana kuzoona mari yekuenda panext level yechikoro. Ndiri kunyepa here? Haiwa, ndotombobuda muchikoro ndaakungotsvaga basa ndaakudai nekuti handina mari Saka ZANU-PF haikwanisi kutaura kuti inopa dzidzo kumunhu wese nekuti yakatariswa pa43 years kuti haidi haizvikwanisi. NCA pati yevanhu. Kuno kuEpworth dai ndaitaura zvinhu zvitatu zvandotaura panapa izvezvizvi. ZANU-PF haiwi pasinde nesu, haitombokwanisi kuita zvinhu izvozvo zvakanaka. Chekutanga toda bumbiro remutemo rinobva kuvanhu rinotonga vanotonga. ZANU-PF haizvidi, handidi ndizvo izvozvo. Chechipiri, hatidi munhu anofa nekuti haana mari angorwara ofa. ZANU-PF yakataridza kuti haidi haizvikwanisi. Chechitatu, hakuna mwana, hakuna mhuri inokwanisa kuti itadze kubvisa mwana nekuti haina mari. Chekupedzisira ndeichi, pane zvinhu zvakawanda zviri muno. Zimbabwe ine upfumi hwakawanda. Tine maminerals, gold, diamond, lithium, zvese zvamunoona zvakawanda muno muZimbabwe. Mubvunzo ndewekuti seiko tisi kubudirira tine upfumi hwakadaro. Reason yacho ndeyekuti vanhu vatiri kuisa muzvigaro kuti vatungamirire nyika vaita basa rekuba zvinhu izvozvo vachiisa zvinhu zvipocket mavo. Ndo zvinotoda kuti zvipere izvozvo. Saka ndoda kukumbira kuti vanhu vekuEpworth kuno, mashoko andiri kutaura haasi kungoperera muEpworth nekuti vamuri kuona vachimatora ari kuenda kune dzimwe nzvimbo. Ndauya kuEpworth kunokumbira rutsigiro musi wa23 August 2023. Supportai NCA, voterai NCA. Kumbirai vanhu vari kune macandidates mune hama dziri ikoko. Taikumbirawo rutsigiro rwenyu. Mamwe mapoka asiri ZANU-PF haana kutaura nezvavo, vari kukumbirawo rutsigiro. Asi ivo vese ivavo havana umbo hwekuti vakambotonga nyika, saka havakwanisi kuti vanondipfuura kana vanodarika NCA. NCA pati yevanhu. Mandinzwa handizve? Handina kutaura nemamwe mapoka ese. Vari kutsvagawo rutsigiro sezvatiri kuita. Chandiri kuziva ivavo havana evidence yavangati isu tinopinda ava veNCA nekuti havana kumbopiwa mukana wekutonga. Ndakutaura zvinezvi vanenge vari kumaCouncils, kune kwatine maCouncillors muHarare. Ikoko tinotofunga kuti munhu anga ari councillor pesa apa haafani kudzoka nekuti vakataridza kuti havagoni. Handiri zviri pachena izvozvo. Saka isu ndo shoko radauya naro. NCA pati yevanhu. Ndoda kutendai ndasiya message. NCA pati yevanhu. Ndokumbirawo rutsigiro patakasiyana nevamwe vanhu vese ndakutaurirai. Neizvozvo ndichazouya ndichingofamba nevamwe mukaona vakapfeka seizvi vanhu veNCA vachange vachifamba vachikumbira rutsigiro. Mazviita NCA pati yevanhu.